Pakangi. Pachangobva. Nganga. Zainzi dzabva kwa mambo. Ataka kudasa dari ndoziziva. Zvakanaka. Ndozvinoita. Dzabva kwa mambo. All right. Imimi munofungidzira kuti chiri kukonzera kuti vanhu vakupomere mhosva chii? Ndinotozvishaya kuti zvizi unotondipomera vanhu kuti ndinoziva chakati chanisingazivi. Pasvo maoko angu havana kudeura ropa. Zvikabuda zvichinzi imimi hamusi muchatora matanho api? Ndinototora matanho akatosimba, vanondibhadhara nokuti vandiudza uroi vachindisvibisa munzvimbo mese mandine gere, vandisvibisa navanhu. Ndava kungonzi pane zvandakaita muzukuru pasina, vanotondibhadhara. Ndinotoenda mberi nenyaya isati yatombopera ichiri mbichi. Hatisuda vanhu vanoshora toda kuti imi pfungwa yenyu ndeyekuti chii chingadai chaitwa? Changa chingadai chaitwa ndechekuti dai tatoenda nhasi chaiko kunotora mwana. Alright. Okay. Zvakafanira kutoenda nhasi chaiko. Ndozvama makatarisira. Zvanga takatarisira. Kuwanikwa kwemwana. Alright. Chindauka. Wakaita wanako msiri wangu. Unotamba pamutamba mbiri. Unongonongedzerwa ndini mishu. Maoko anenge achikonongedzera asi ndati taure wochitaure chipanoti unoshandiswa asi unotozviziya mweshe. Ndati munohambidzana pamunohamba ini. Nani? Hama yenye muri kuti mwana hatimuoni. Munotenga muzivane. Munoziyana ini. Ndatotaure zvandinotaura. Ndati maoko musadi. Panga paine kupomerana, panga paine zviprofita, panga paine n'anga nemasvikiro, panga pana Headman Gonye vekukadoma vachitaura nyaya yekushayikwa kwemwana Langton Jr. Ichi ndo chikamu chekutanga chatiri kukupai chedare ramunoziva kuti vhiki yapera Mai Charity vakanga vasipo, nhasi vazenge varimo mudare. Asi tisati tapinda mudare, regai tikuudzei kuti kana muchinge mapinda muHarare muchitsvaga nzvimbo dzekuti muzorore kana kuti munoda kugara zvemazuva anokwana kana kuita 4 zvichienda mberi, musanetseke. Batai nhamba dziri pascreen. B&B iri muHillside. Kana mapinda muHillside, this place is very good for you. Unokwanisa kugara 4 days, pane backup power, uyezve pane wifi, zvakare pane mvura iri yebore yekuti hamuzombofi makashayiwa mvura, uyezve pane magiza, mvura inenge ichidziya, hamuzogezi mvura inotonhora. Saka please get in touch nenhamba dziri pascreen kuitira kuti kana muchinge mapinda muHarare hamuzonetseki pekugara. Ngatipindei mudare raHeadman Gonye, avo vanoshanda vari pasi paChief Ngezi mudunhu reMashonaland West Province. Ngatinzwei kuti zvazopera sei. Ichi ndicho chikamu chekutanga, tichakupai zvakare chikamu chechipiri musi wechipiri. Saka garai masubscriber uyezve muchifollowa channel yedu kuitira kuti musarasikirwe neapo patinokupai nhau dzinenge dzichiitika. Ngatipindei mudare raHeadman Gonye nemakurukota avo vachidzeya nekutonga nyaya yaMai Hard, Mai Charity, zvakare nekushayikwa kwemwana Langton Jr. Ngatipindei mudare tizvinzwire tega. Ndo mataredi echivanhana. Saka takuchitanga takwana. Vakati vadzikurudziri vakanga vari vakatanga. Andikuina mbera dzikurudzisi. Kuda wamugara azive ndi Messi kuti sei nyaya yakamirirwa indisipo. Chakatati Messi adiwe chaiva chii. Saka Messi ari musungwa anga asipo. Saka nhasi Messi mauya muri musungwa sakatakapai Samoni wa Langton. Toda kuti mose yamuri kupuwa nani? Na Langton ndo nyaya chaiyo. Baba mkuti muri kupanzo. Ya ini short. Ndizoka. Ini short. Icho kwadi. Kana ndicho chicharisa hangu. Ndio vanga vaine mwana. Ameni. Ipapo pega ndo vasuri panotopedza nyaya. Ndo chaisi. Avashayi kuva vari vanga vane mwana ikatogeka nyaya. Right. Mapanzo agogo. Saka Langton anda kuti dare ambuya vapirewo
dare navateereri zvizere kuti mwana akashayikwa sei ndo vangangorondedzera ambuya sei ndo vanga vane mwana saka ambuya ndo vangangotsanangurawo kuti mwana zvakafamba sei dare navateereri vachinzwa saka ndo zvakamisavo ipapo kuti dare risaenderera mberi right saka mesi maturure tipowo nyaya tinzwe kuti chii chakaitika pamwana. Sorry. Amen. Mwana ndakanga ndichigara naye kwenguva yakareba kubva mai vake vari vapenyu. Mai vake nababa vake vasati varambana vanga vari vaviri vanavo. Pamusoro emusati mataura futi pane patatasiya chatinokumbira vedare tinoziva kuti kumamisha nemagariro atinoita takagara nevana vatinobereka. Ndikabereka mwana wangu musoja akava mukuru kumasoja pano padare asi mukuru. Ndikabereka mwana wangu akave injiniya ndi injiniya kumabasa pana asi injiniya. Nokuti ukazopinza mwana wako pano kuti mukuru wamasoja pano isu tine mvumo yokutomunyorera samoni wotouya totoisa kubasa kwake kuti une nyaya pano. Hatidi kushandisa marengi kana kuti maposti evana kuno kumamisha kuti kana ini ukangondivhiringiza ndonotaura kumwana kuti zvakati uku kana tigere ngatigarei nenext door yangu ndowira nenext door yangu zvakanaka. Next door yangu ndio hama yangu. Ndikafira mumba next door yangu ndio inotozivisa hama dzangu kuti nhasi ndiri kugomera ndisikwanisa kubuda mumba. Handiti munoona. Saka next door yako ndio hama yako yepedyo. Saka ndo zvandokumbirisa izvozvo kuti kana tigere tisapara mhosva tiparira vana kana vana sekuru kana naba mukuru vane mahigh rank kumabasa kwavari. Handitika ngandipare mhosva nchiziva kuti ndonozvimirira ndoga pamhosva yangu. Handiti saka hatichiendera hedu mberi nenyaya yedu. Namasira pati vana vanga asiri mwishi vanga vaviri. Vana vanga vari vaviri ndakagara naye umwe akarumurwa ane 1 year 2 months ndikatanga kugara naye. Uyu Langton Junior akatanga grade 1 ndinaye. Mai nababa vachiri vese vasati vatombosiyana. Vakazosiyana vana ndikaramba ndinavo. Vakazoshayika mai vacho. Veukama hwangu vakabvunza baba vacho kuti vana vavaitwa sei. Vakati vana ava ndichavachengeta vari pana mbuya vavo. Ndikasara ndine vana. Mwana ndaingoti ndikamtumawo zvabasa achiita neumwe aingoitawo neumwe. Akanga akaenzana newangu. Mwana uyu vakaenda akatozvidira musi uyo achitoti kuna kuenda kumombe nhasi mukomana ng'ombe aripo. Akabva vaenda kumombe vari 2. Pavakaenda kumombe vari 2 ndakazoona hwana akudzoka. Ndikati pomwe asarepi zvikanzi abva pandandiri kare kuma 12 kuma 1. Asi zvaanga akuita handina kuzvinzwisisa. Angauti akasumuka akagara ndobva azongoita kunge ari kunodzora mombe ndobva atoendera. Saka ndafunga kuti adzoka kuno kukumba. Nguva iyoyo ndobva tatanga kufonera baba vake. Baba vake vakati aimbomira mama pamwe anodii anouya kuchakachena. Ndobva taona nguva iri kuenda. Ndobva vafona kechituru. Ndikati haana kuuya. Ivo ndobva vatouya. Vauya kudaro ndobva vatorana nezvanzi yangu yochalei. Vakatoenda kunotsvaga nemusikana wangu Trishu. Vakatoenda vese kunotsvaga vanhu vakatanga kunotsvaga usiku ihwohwo. Kusvika kuma 2 vakashayiwa ndobva vadzokera. Mangwana kuseni vakabva vauya. Vauya kudaro ndobva vatanga futi kudii kupinda. Asi vakandiwana ndagara pabhenji ndandava kuchema ndifunga kuti kumwana uyu asati ambozviita. Chii chaitika pamwana? Ivo toti chii chamunochema chii munhu mupenyu anochemewa. Mupenyu hachemewi hakuna kwaakaenda Langton ari padhuze. Kati asati ambozviita mwana uyu zvinotondivhundutsa. Kosei vamwe vake vadzoka iye asara asina kuuya asina kuonekwa kubva nezuro. Ndobva vapinda musango vaenda musango navamwe nanamai vakabva kuvhenisa ukomboyo. Vakapinda vese vakazara musango. Kwava kuma 12 ndobva ndafona. Baba Junior pamuri kufamba pane chamamboona here kana kumbonzwa. Vakati hapana chandaona kana kunzwa asi ndati wakadoma.
ndikati wo mawakadoma zvikanda wakadoma kune munhu ndamhanyira asi munhu wangu ndaona avata munhu iye zvaavata anditi kwandisamumutsa handimumusi achazotaura iye dare kana amuka ndichazokufonera kana ndanzwa kuti iye ati kudii nobva ndagara paichingu ndakamira foni kuti ichadi ichatiyo zuva kusvika ranyura kusvika ava mangwana handina kufonerwa nobva kazoya mukoma wavo baba ruo nobva vabvunza nobva ndabvunza kuti vabajunior vakatovata usiku vachiita kwamutare vakaenda kwamutare saka nauye mwana aita sei baba ruo vakati mwana hambounganirwi mwana hachemewo atogwani zvikaranga zvokwedu chivanhu chingoti chatora mwana uyu musasora muchizvinetsa muchiunganidza vanhu demakandiudza kakuti mwana chatobva nechivanhu inini ndakushungurudzika sezvo ndiri ndandigere nemwana mwana uyu mwana womwana wangu handingati mai yake vakafa gore rapera ndoti mwana uyu ndomushayiwa nhasi zvinofamba sei kanzi hachivanhu chokwedu chatora mwana musazvinetsa unotova safe paari izvo zvaanotori ari right takagara tikatogara tikati mwedzi 2 weeks mwedzi ne 2 weeks ndopa vakazotanga kuuya vauya kudaro zvikanzi vapinda machairman zvikanzi tauya kuti mutibetsere kutsvaga mwana vauya kuzotibetsera nokutsvaga mwana nambuya vamwana mwedzi ne 2 weeks ndopa vakazouya vauya nemavidhio chairman vana baba Simoko vauya todii nzira inokwanisa kutsvaga naye mwana ndikati ai nzira dzose ndokwanisa kutsvaga nadzo mwana handirambi saka chandakazoramba ende vakazoenda vakandotora mheni kwavakandovatora vakuuya vakuti vari kuda kutsvaga mwana mumba ndikati kwetezve mwana hangatsvagwi mumba waiswa nani mumba mangu mwana unofembedzwa kubva paakabva pano nekwaakaenda kumombe nekwaakazondonyangarika kwete kuti angatsvagwa mumba ndingazomuvhiringidza nomisa mumba sei zvikanzi mwana ari mumba ng'anga yeye kati chandiri kuona hasicho chamuri kuona pano mwana ari mumba ndati mavoko musati ndichitsvagaona simba haritsvagwi totaura muromo kwete mavoko ng'anga iya tatadza kunzwisisana ng'anga iya yakuinda kudaro haina kupinda mumba ndakati mumba budu hazvanzi dzangu dzakazati hazviiti nokuti vanhu vamazuva ano vamwe vane masara muiso kuzokuti mabuda chinhu pasina chinhu chachirimo nokubva ndati mumba hazviiti nobva vatora mwana womusikana uya wandandinaye mudiki uya we ndipei mwana wangu ngauye unodyiwa panapa sebhurera kurumidza kuuya tindi sezvo mwana uyu akangodyara kurarama neni akatanga kuchema mwana panodyiwa vanhu panapa mwana umwe akasara akanga asara chisikana ichi ndowavo futi anga ari wavo unodyiwa sebhurera unodyiwa sehuku panapa handi atora mwana uya achichema mwana uya akangoenda zvokungochungurudzika kuti ndakasara ndichingorwadziwawo neni semwana wandandajaira hazvinei regai vatore nobva vaenda asi nhau yakangoramba ichingonetsa nobva taenda kwachifingezi nobva tasvika tikanzi moita sei ndikati aenda akasununguka kuti mutipe ng'anga inoziva isingazivi ini isingazivi mukwasha kana ichiuya iseche zvayo kana ichiti mwana ari mumba ngaive yedini iseche nokubva itapiwa vatete mayana ndo vakandogarira naiyo mukwasha vakandogarira vakauya nayo ng'anga ikauya ikaita basa rayakaita vakachajirana zvavakachajirana akanditi mai mondibetserawo neimwe mari ndikati ndinokwadi mari handina asi kana mati chimhuru ndokupaiwa chimhuru mowedzera mari handidi handina saka nobva vazotadza kunzwisisana neng'anga inobva ng'anga iya yadzokera isina kushanda ng'anga iya yakashanda yashanda yapedza ikati ndakuenda sidari handisati ndapedza ndichadzoka ndopendera ndoda hembe yemwana nevhure pano nobva zvatorewa netsono nobva zvatorewa ikati kana ndava kudzoka handisi kuda vepano pamba ndava kuda verudzi ndihakise mhepo iyi itaure kune verudzi kwake mwana uyu ataure kuti akaenda kupa akafamba sei saka ndobva yaenda ng'anga iya ndopa vakaenda vakati zi ndobva yazotanga kusumudzirwa iye zvino pavazosumudzira iye zvino pavakauya vachiti mai kune kwamunombofambawo here ndikati ndinombofamba asi munhu asingakwanisi kufamba namakumbo ndikava vanenge vauya vapeneno pandinoenda ndakaenda pano umwe ari papa padhuze nepano pambara
akasvika zveshuwa akataura achiti ndakandatenda kuti unorapiwa une miri yangu ichirwadza. Akasvika achinditi ko mai hadhi ndiani? Ngati mai hadhi ndimai vangu vandoti mai tobva tese kumusha ari muno muraini. Zvikanzi handina hangu zvandotaura asi ndangoti ndikubvunzei kuti mai hadhi ndiani. Ndo pane nhau dziripo dzakati wandei dzinoda kutsanangurwa. Asi handikutaurireni kuti BP yenyu yakakwira. Mukwasha ndo paakauya ndichimutsanangurira izvozvo. Ndamutsanangurira izvozvo. Tikati ko madzibaba avo vanotaura vachingoti mai hadhi ndo ane nhau varipi? Madi kuvadana vauye kana sezvo vachiti vanoona pane mwana vauye vatore mwana nguva yareba. Kana mwana achikwanisika kuti atogwe ngaatogwe. Kana aida kubhadharwa zvino handizobhadhara mwana wadini abuda sezvo ari anoona paari. Nobva chifumi chamangwana acho nobva vauya navaprofita vaya. Achingosvika muprofita uya akabva atsanangura achiti ndiri kuona unonzi mai hadhi namai dhenzi. Akatanga aimba guyo gokuti shamwari neshamwari. Ndikati haisi shamwari ndimai ndichivaona ndoti ndimai. Zvikanzi ndo vandiri kuona ndo vane chanza chakasvika pamwana namai dhenzi. Tose tichingoripo takati ripo tose nevakwasha namai vomukwasha vanga varipo. Nobva vanzi ngavadanwe mai hadhi vaya vakadanwa nawo ikangotsanangurwa. Ndo mamira yakangoita nyaya yacho. Mazivire enyaya. Matsanangurira avaka vachiita kuna mai hadhi yakanga iri kuti kudii? Dari ruda kunzwa. Vakatsanangura vachiti chiitiko chakaitika pano chemwana ndimi munochiziva. Ruoko rwenyu ruripo pamwana. Na mai hadhi vacho. Mai hadhi vaya vakati ko ini ndakazvifambisa sei Mai hadhi ndevati zviya? Ndini. Vanhu vaya tichiziva zvimatoko zvake. Nyaya imambo iri very complicated zvokuti mukasaita njere dzakadzama unogona kupfura mukaisiriva. Unoda kuti nyatsotariswa nenjere dzakadzama mambo. Tisatala vakawanda zvemambo vadii? Saka vanhu vakawanda. Inoda haisi kuti mambo tosata ukukai makawanda. Tanzwa kuchinzi kune foni yakafonwa manzwiro angu chitaugwa hapo. Chinzi mwana atogwa nechivanhu chekwavo aitaura mashoko aya ndiani? Aitaura ndibaba arungu. Mukoma wankwasha. Avagera pa. Ndawana mguta. Akati musazvinetsa. Tiri kuzama kukurumura imai nawo. Mwana waenda nechivanhu chekuita. Mashoko yo pane vamwe vakamana. Vakawanda takatogariswa pasi tikatoudzwa nawe pamba pangu. Tina mai guru na vatete vanhu vese vanga vaungana vana vatete. Bora. Vamuguti muri kuinzwa nyaya iri kutaurwa nambuya. Vari kutaura chokwadi ambuya. Aiwa baba, hatidi statement kutiwo. Vakavati chivanhu chekuti chatora mwana. Tongoda manzwa ekuti chivanhu chatora mwana. Ndo zvatinoda izvozvo. Handina zvemai. Imi misati manyepa. Padare tinoterera. Gogo. Tobetsera. Paitaugwa mashoko makaungana vakanga varipo vasimudze moko tione mudenga. Vakanzwa mashoko aya. Imi mese muri vana mai ava. Kati muri kunze, muri vana mai ava. Hapana mutoko anga aripo. Ava ndimai. Gogo. Ndimama vamuguti. Makamanzwa mashoko aya. Kuti muchembere. Maiti? Mashoko makamanzwa. Ndakamanzwa. Asina kana nguriyo nezvaiitika zvacho. Mashoko makamanzwa. Akabuda sei kutaurwa kwaito? Akabuda somataurirwo kuti midzimu. Pane zvanga zvida kuti zvidi? Zviitwe. Mirai gogosha. Ngogo munowirirana nenini? Ndikona nemwana wenyu. Sanangurai gogo pasanga aita mwana wechiwa imi. Dariteererai dare. Mukomana wakati vakabuda vachienda kunotsvaga nana tete avo. Vafamba kuda chinhamo. Ndakaona vadzoka. Vanoti ivo kune foni yafoniwa. Foni yafoniwa yanga ino musikana uyu Trish. Trish ndokubva apatete kuti kaurira ichi foni yadairwa yakaganzi muri kuindepi? Ndakati mwana yeye asatsvakwa saka imi muri kuindepi? Ndo pavakadzoka nomukomana uyu. Vadzoka mukomana ndobva agara pasi. Akati kuungana kwatakaita hakuna zvakunobatsira nokuti mwana atingaungane kunge takaungana munhu wakafa.
munhu ari mupenyu tigochema munhu mupenyu kutasa kuti wafa mwana mupenyu mwana midzimu yedu ndo yatu ine yakachengeta chi mwana midzimu yedu ino mwana isu ngatipararireyi ndobva mukomana yadana inini akati mama gogo handeima chimirai gogo kuti mashoko ndizvo ndizvo ndo mashoko muguti kutsanangurwa ndizvo ipaini mukano kutsanangurwa kwete kana mchawana inini mchawana baba mirai mai mabvumira mashoko ambuya kuti vapupura zvotama ndo shoko ndizvoka matsananguriro futi ari kuti siyani asi mai vasiyanza futi iyoyo kubva kune vekutanga kusvika pane vo vechitu matsananguriro ndo ari kudi chimirai makadava muguti isu mudare tinobatikana kana munhu akati nyaya aiziva achiziva mashoko kuti takutsvaga tepati pachasvika takubatsirai mitima uya muno mudare saka mai mudare mukaite rimwe zuva zveri nyaya iyi hazvidaro todati kana chakataurika uchamoziva iti bvumu mai chamusikazirambai mudare kazozva kuti muri kuramba zvimwe zvamaiziva robva rakunzvenze wai mashoko rimuzvamba kwai mai apa vataura kana masatabvunza panapa regai tibatsirei dare kuchidai atachinzweke kuse kuti bati vanhu vanesofamba zvakanaka matsanangurirwo ari kuitwa apa ona sekuti pari kuda kuita sekuti pari kukirashana hapasi kukirashana matsanangurirwo ari kuitwa namai avo matsananguriro okuti nyange wangu wakarara unomuka handiti munoona havasi kutsanangura kuti mwana wauyu wabvutiwa nemudzimu yekwamuguti vari kutsanangura kuti paari iye zvino nepaari tisaungana tichichema midzimu yakabata mwana paari kumuchengetedza paari handi muri kuona ndo zviri kutsanangurwa namai handi muri kuona asi denge kuchinzi midzimu yeduwo haina kutomuona ndo pataichemazve tamuwana akafa apa zvino muona hatisati tamuwana kuti wakafa zvinhu zvazvaina mazuva manganizvi 2 days kana 1 day 3 days handi munoona saka isu ngatimbozamai kuchitsvaga tipararire tisatanga kuchema ndo zvavaizama kutsanangura 2 days mwana takamutsvaga usiku right ichinoedza makuseni ndo musi wandinomuka ndichinotora mai ndichiendesa mai kumba kwaambuya right ini ndaendesa mai kumba kwaambuya ndo zuva rekutanga nokuti takabva musango kumapasi 1 na11 usiku saka pasi 1 kusvika makuseni ndo patakagutsikana kuti mwana hatina kumuona ambuya vakafona kuma6 dzemanheru saka kubva na6 nguva dzeusiku dzatatsvaga mwana hatingariti zuva rechituu redu ndo zuva rataenda pamba paambuya ini ndakasvika pamba paambuya kuma4 konoedza ndine kwandaa ndatofamba nekuti ndiri musango ndichitsvaga mwana ndaive nemwana wamai mukomana uyu ndo shamwari yangu ndinosara kumashure nemukomana uyu ini chibva ndafona tanga tiina chitsano chidiki chiya chanotorwa kumba chakanotorwa kumba kumapasi 11 ndofunga ipapo tatotenderera tanguri tatenderera usiku indai mundotora chitsano changa chine mwana titizive kuti mwana afamba sei gadhi wepamukaradhi paya panotaridza kuti nyaya hadzina kujeka mwana haana kuenda kundomwisa mombe mwana aifudza kufudza mombe haisi mhosva mwana wese agara anofudza asi mwana aifudza hakuzi kutanga kuti mwana afudze mombe mwana aigara achienda kundofudza zvokuti gadhi wepamukaradhi aitozikamwa nevana vachifudza mombe gadhi akatobvunza akati unondiziva here kumwana mudiki watata anotora uya mwandla uya mwandla akati ndokuzivai saka unondiziva ndichiita nezvei ndinenge ndine mupano tichifudza junior akanga asipo atoshaiko asi mandla haana kugara anofudza musi iwoyo asi pamazuva ekufudza vana vasiri kuchikoro junior namandla vaitoenda kumombe haisi mhosva asi nyaya iripo ndekuti hapafaniri kunzvengewa vana kunofudza apa nokuti vana vakabva vachienda kundofudza kwete kundomwisa vamwe vakatofudza nevana ava vakasvika pakuvasiya kumafuro vakatoenda mwana watakaenda naye kundotsvaga mombe ndeumwe handi ndizvo chano chacho ndizvozvo akanga achifudza nevana akavasiya kumafuro saka vana vaenda kundomwisa distance ye less than a kilometer vanganosiyiwa kumafuro vachifudza vozosvika pakuti uya asara ariko akunosvika mumwe wake pakushayikwa vachingomwisa nyaya ndeyekuti vana kufudza vaifudza asi nyaya iripo ndeyekuti pane zvimwe zvikamukamu zviri kunzvengeka nyaya yedu ngainange pachokwadi kuti tsananguro dzifambe chokwadi nekuda kwokuti
inini ndichizotsanangura mashoko ari kutaurwa nanambuya vakabata ekuti chivanhu chekwedu ndandafamba usiku hwemusi iwoyo tsano taive tiri tese tsano chano takaudziwa nagadhi kuti aiwa pane tsoro yatambika vana ava vanga vakadhakisiwa pa mwatogwa asingazivi ifambai usiku huno ndichibva ndatotora foni takafamba less than 100 meters kubva pamba pagadhi akanga achinzi ndiye gadhi wacho ndiye pamaini pamukaradhi paive nevana vaine mombe ndichibva ndafona ndiri papo foni ikapinda ichibva kumusha kunambuya zvikanzi mwana ndichamuona asi vanhu vanga vane mwana vane tsoro nemwana ndadi ndiwo vandasara ndiri kuona asi mwana handichamuoni ndiri kungoona kalaiti kati pakati pavo pane zvaitika tsvagai mwana kuchivanhu izvezvi fambai usiku huno ndaudziwa nyaya iyoyo ndo patinosimuka natsamusaka tichifamba distance yatairondedzerwa nefoni ndo patakanoona chibhutsu chiya ndikabvuna ndikati chibhutsu ichi chatsikapa chingava chisaizi chajunior tsanomadla vakabva vati ndicho chisaizi chajunior chi2.5 distance yatakapimirwa nemunhu aifona kusvika tinowana chibhutsu ichocho distance iyo ndiyo yatakangoona distance ye30 meters kumashure kwanga kusina kufamba mwana kumberi kusina kufamba mwana 30 meters tichibva tatorana naLangton takaenda kunomutsa mai vekuwevhali usiku vemasvikiro mai vavo ndo vakatitira chivanhu usiku hwemusi iwoyo washaikwa mwana indichitozodzoka kuna nambuya makuseni amangwana ndatumira mai ndakanga ndichiitira kuti mai nanambuya vafambidzane isu tichiita zvatiri kudi zvatiri kuita saka vanambuya vanga vachida kufamba nesu isi tavapa vanhu vekufamba navo vakaramba kufamba nevanhu ava vakasiya mai vangu nababa vangu pamba pavo vakatora mumwe mukwasha vakatanga kuinda kumashope ekutsvaga mwana vachisiya vabereki vangu pamba vasiya vabereki vangu ini pamba indakatozofonegwa namai kuno hatisi kuwirirana gogo ndokumbira kuti ndimbopedza tinonzwa pese pari kubuda nyaya tete mai vangu vandifonera vachindiudza kuti kuno kwatisi kuwirirana ndakasimuka inini kwatanga tiri kugomo remabhusita kuko kwatatina mai vesvikiro vaya ndikauya kumba kwambuya ndakawana mbuya vasipo netimu ravo ndikawana pana mai vangu namai nini avo ambuya avo vanonzi mai Martha avo vane dhuku yeblake ndo vandakawana vari pamba paina mai Marumani paina mai Hadi vachibva vataura ndakatogara paiti mai Hadi mai Marumana ini ndiri pano mai vanga vari kuseri kuna mai Martha mai Hadi vachibva vataura vakati Langton nemukoma wake vatoenda kundotengesa mwana kwa Mutare Langton nemukoma wake vatoenda kundotengesa mwana kwa Mutare havana kuudza mumwe munhu vaitaura inini ndiri padhuze navo vachitaura saka vataura nyaya iyoyo indakasimuka ndikakwidza kubva naLenzuku ndichida kuti ndinzwisise kuti mwana ari kunzi akaonekwa kwaTonde akazoonekwa kubva naLenzuku ndizvo here ndichibva ndafonera mainini vangu vanogara paJoina City paya muchimusha chiri apa vanonzi maishebha vaya ndobva ndavafonera mainini mukaona mwana musinganzwisisi ikoko tiri kutsvaga junior kuno vafana vekwedu ndo vakazara pachimaini pokwabheni paya vakaudza vafana vese ndevefamily vaya vafana vese ndikati pindai musango mutsvage mwana kutai ikoko chichi ndataura ndopa ndakabva ini ndikadzokera kwandandasiya Langton kumabhuta kuya ndichidzoka kuno ndakadzoka makuseni kuma44 ndakasvika ndichipinda mumba maambuya mukitchen mukomana wemombe anga akarara hapana akandiona zuva richibuda ndo panosimuka mai guru mai Martha vakati ambuya venyu varota hope vati mwana ndamurota kunani tinosimuka tiri chaunga tichienda kunzira yekunandi kuti tindotsvaga mwana tichifamba distance ye200 meters pano kuda nepamaizhuwa tabva pagedhi paya munhu anofona foni yakafonerwa ndeya mainini Trish avo vari apavo mainini vachifonerwa foni vakabva vati tete vakatidavira foni handiti ndeyako here mwana achibva ati ndedza ndeya mama tete vachibva vatambidzwa foni vakadavira foni tete ndobva vadedza vanhu pafoni isi takaswedera tese pafoni inini mainini Trish na tete tisu tanga tiri vatatu vanhu vakawanda vanga vari mumasure vanhu vese vakauya vakateerera foni ikaisiwa paloud muri kuenda kupi ndakakuudzai wani kuti mwana iyeye haatsvagiwi musatsvage mwana iyeye ndakakuti mwana haatsvagiwi pataurwa mashoko iwayo takamira tese tikabvunzana maini Trish munhu ari kufona ndiani zvikanzi ndewa mama tikabva tabvunzana kuti muprofita here handimuzivi tikati ngatikone tinobvunza varidzi vechii vefoni takakona ipapo tese tikadzokera kumba ndopa ndakasvika ndikati ambuya nyaya iripo ndeyekuti isusu tine chivanhu chekwedu hazvigoni kuti pave nemunhu anganzi anoziva nyaya yekwedu isusu tisingaizivi asi tichiitsvaga ivo vari kuziva nyaya vari vatiri kufanira kutsvaga navo ambuya
Indoda kupurumurai munyaya iyi. Nyaya iyi inofarira kusarira kuchivanhu chekwedu. Chivanhu chekwedu pane wekwedu chinenge chiri. Chivanhu chekwedu hachirasi. Ndo pandinovarondedzera zvakamboitika kuchivanhu chekwedu. Ndaifunga kuti ivo vachacheuka kuona kuti zviri kurondedzerwa zvinhu zvihombe zvakaitika kune imwe mhuri asi zvichigadzirisika nechivanhu. Saka nyaya yakaitika ndeyekuti ivo vakatorera chivanhu chiya pamatsananguriro avo ekugeza nyaya, asi ini ndichitora chivanhu ichi kuonesa vanhu kuti ai nyaya idzi dzichabuda. Saka ndinosvika pandinovaudza kuti izvezvi pane mwana wedu mupei, mwana wedu haana kufa. Saka chinhu chinoitika kana tikachema tiri kurasa tariro. Ngatisiyei kuchema nekuti mwana haana kufa, mwana aripo. Tikamushayiwa musango ngatimutsvagei muvanhu, mwana musango haamo. Saka mashoko iwayo ndo mashoko ari kusunungura vanhu kuti vachiti chivanhu chokwaMuguti chakatora mwana. Isu tine dare ratakanga taita rechivanhu rairamba zvanga zvichida kuitika. Usoro mtauri mira stabva ndimubvunzei imi kwa Mutare makanga maenda izvo ndakakwa mamadzoka kwa Mutare makaenda kwa Mutare takanga tisati makazoenda kwa Mutare takazoenda tatobva ndakadzokera kusango nababa munina vamazikazivi kwa Mutare anoshandira kwa Mutare ndini inyaya yekushandira tinyeku inyaya yekuenda tiri kubvunza ndatombuza right musonda fonelwa na mama anditi ndaitori ndatoloda kombi zvindenda kwa Mutare vanofanira kuma past 6 zvokumanheru ndafunda kuma 6 inini ndakazofunda zvokuma past 7 ndaifunda ndiri mukombi ndakazofunda zvokuma past 7 mwana adzoka here mama zvikazi mwana haana kudzoka kaka kechi2 bozi kokutanga ndo vakandifonera ndani mwana anadzoka kechi2 kuti zvakutyisa bozi kwati svibei ndakabva ndasimuka ndikatora mukoma tikaenda kuVenice ndikatanga nachale bhuru wavo tikanotsvaga mwana handa kutozoenda kwa Mutare ndatori munzira kuti ndiende kwa Mutare handa kutozoenda ndakatozonyorera ndakuVenice ndakatozva kuVenice ma past 1 zoti iyo pano zoti akazofondwa masikati achiti ndamunzira kuenda kwa Mutare ndasisa kunikuvaudza mafambiro andakuita bozi zvaitika ndanda kuzviziva saka zvoti pandiri ndandisine nawo kuti vazive pandiri okay right ndoda kubvunza inini ndakutiwa ndasara ndakangosara kumashure shure kuya ndanzwa kuchinzi vanhu vakadzoka ndaenda indikotsvaka mombe baba ndadzoka ndichiti musatsvake mombe dziriko vanhu vasatsvaka mombe ndanzwa sekuti vanhu vakabuda vachinotsvaka mwana vakatodzoka ipapo vachiti mudzimu yekwaMuguti ndoine vana musakwire muchitsvaka mwana wefoni ndeumwe uyu aiwa mudzimu avadzosa ndiafona mai uyu urapo uyu ndikudema kwekutanga pavadzoka ipapo kamwe chete uyu akunovhara kuti vanhu vasanyanya saka sarwendi kufamba kwavo vozi vaine mafambiro avaita ndopandandasara bvunza akafonirwa foni kuti yakafamba sei kwechi2 ndine mumwe mvunzo ndikatipedze mvunzo yangu murume uyu adzoka kuna mbuya haana kusvika achiti kwambuya afona ndiani akasvika achiita mastatement manzwiro angu aifanira kusvika achiti mbuya foni iyi ndeani muri kutaura chakanakamaiguru asara bhuru edu regai pamwe ndasara ndikude vanhu vapi avo maiguru imbotipei nyaya yefoni imi yafona muri munzira hanzi maiguru ane dhuku ndo wakatambira foni ndinotiwo beauty zini takafamba isusu takabva mushure mongewo maiguru vangu kwaedza vakati ini ndarota mwana ari kunzi ari kusaidi kumakoronga mboenda munotasa kumakoronga ekudhamu chichi ndobva tabuda nababaruva baba mukuru avo namaiguru avo natrishi nevamwewo vakoma vangu vasipo pana vana vokwanisawo kusvika tabuda paipai tichifamba tiri murodhi tasina hedu kusvika kure semutauro wavaita tichifamba paipai kwakabva kwafoniwa foni ndeyani ndeyatrishi saka pafoniwa paipai trishi akabva ati titemayana oichi dayirai foni ndobva ndati trishi davira ndioichi ifoni yako ndomupinduro wandakaita zvikanzi natrishi aiwa dayirai pane munhu ari kuita se ari kufona sendangobata foni ndobva ndati hello bva pafoni paipataura zveshoko ndisi muripi ndobva ndati tiri musango tiri kutsvaga mwana ndobva kuchibva kwanzi nemunhu oya mwana musatsvage ndakati musatsvage mwana musango ndobva ndatodedza vanhu ipapo ndakadana babaru namaiguru vangu vese ndikati uyai munzwe foni
ndikati mati ndakadzokorodza ndikati mati zvikanzi ndati musatsvage mwana pai musango ndobva foni yatakata paya ndobva tamira tikatanga kudhiskasa takadai semhuri tatiri musango chitaurirana paya ndobva baba ruva vati zveshuwa kana nesuwo chivanhu chedu chitotiwo mwana hatsvagwi pai musango ngatidzokerei kupi kumba takadzokera zveshuwa kumba tadzokera kumba takaenda kuseri kunotaurirana semhuri namai guru vangu ava novambuya Juni taenda kuseri paya ndo baba mukuru baba Rupa wakatanga kurondedzera kuti chisvika paya ndakatanga kubvunza ndichiti ndiani afona ari kufona ndiani ende ndakasimbisa ndingobvunza ko munhu yafona ndiani ndopa zvakanzi munhu yafona ndimadzibaba muri kunzwa skai munhu afona ndimadzibaba ndobva ndati hawo ndobva avati zvishuwa nimukuona kuti kunzi mwana hatsvagwi musango saka pachakuitika ndechekuti vanhu ngatimboitese ngatipararire kana chidi chiparara mai guru ndopa wakati aziva kwake ngaazive kwake ngatimbobvai tipararire sezvo varidzi vakutivo chivanhu noti vanga vambenge varondedzera hope dzavakarota babaru vachiti ndaiyambuka chiidombo rikadai bhutsu yangu ndikazoishaya hope dziri kuenderana mwana aifanirwa kushayikwa mwana wangu kureva mwana wavo svika ndeye mwana aifanirwa kushayikwa but wangu mwana anga akugara akaita se akaberekwa namai vake plus takaendawo kumwe kunhu tikaodziwa chenjererai mwana ndo zvimwe zvezvinhu zvandiri kuona kunge ndo zvabata Juni ndobva tati haora tikangonzwisisana seipapo ndobva ana bamukuru nana mama vakatorana vachibva vaenda right muti profita maiti akanga afona pafoni muridzi wefoni ndiani foni ndeyaTrisha kupi right Trisha iwe munhu akanga achikufonera madzibaba uyu akanga aziva nyaya yemwana wese namba idzi takangotodzwa kudzitsvaga munhu yatitomuzivi akatongotodzwa kufona pafoni tasingatombomuzivi mamusingamuzivi akapindirana mirai mirai babataki Trisha tuwisise foni ndichizwa foni pawakatupa foni ndawasukuti wani wakati foni ndi mama mira sisi bedari nterere weni foni painzi davira uchi foni ndiyako imapiro rulimi foni yakarima pakati foni ndi yako ere chidavira ini ndikamti Trish daira foni akanti tetemana uidaira foni ndobva ndaramba ndikambotonge ndaignore ticoncentrate nekuenda kwataienda ndobva anditi adairai munhu aramba achifona ndobva ndatora foni iya ndikati hello ndobva pandachingoti hello munhu yakabva atotanga kurondedzera kuti mwana hatsvagwi pai mwana hatsvagwi ndiyo Yohani baba foni yakanga foni yafona ngariani timodzokera kumba imi foni ndiya mainina iya vafoni kwa nani maina vafona ndiani vakamuramba vose mirai gogo ya mumwe mvuni chimboziyai vanga vachifone right vamuguti tichiruka tiri kuda kuti tose tichina mafoni tose hapana sina foni foni yangu foni mangu muringa munhu otsanangura zvepano padare iye haazivi zvepano padare zvinoita tobvunza medare zvinoita hazviiti saka imi chamakazoti pafoni yako iwe uchimboiti davirai ava iwe iri foni yako chaikonesa kuti iwe udavire foni yako chii ndakaona kuti ndiye munhu iri bhosa yatsvaga mwana akatotaura kati kwa ndeya mama wazwa mashoko baruta rachiko ndakati mirai mimi chivunze mai zimba mambotsanangura zvakanaka mirai pamusoro mese munyarare mutererai munyatsonzwa zvandoda kutaura tiinzwanani ndizvoka nyaya yatakagarira panapa hatina kugarira kutarira sadza nyaya yatakagarira panapa haisi yekudzimba dzedu yekutamba mahumbwe
nyaya yatakagarira panapa haisi yekutamba nepfungwa dzedu. Nyaya yatakagarira panapa haisi yokuda kusvita wakangwara kana kuti unoziva. Munditeerere zvakanaka. Tinoda kufamba stage by stage kusvika tasvika pati toda mwana ave pano. Ndizvoka? Teererai. Pano padare, munditeerere zvakanaka. Unotopuwa authority mvumo yekutaura nesu. Kana ndikakuti nyarara ukapikisa, tochitiwe chita mutongi wedare isu todi topfa. Ndizvoka? Chiteererai. Ndakubvunza. Trishi, uteerere uchibvunzana neni. Foni yaiva yani? Yangu. 1 yakafonerwa nani? Anitovazindo vamwe madzibaba mina vanogara kuti angopona. Mira. Sewazani mama dzibaba. Mira. Madzibaba wakazivazi. Arika vamboenda nawo. Ande kuno, tarira kuno, satarira vamwe. Vari kuseri, musataura. Anotaura ari kutaura panapa ndiwa matake. Ndizvoka? Right. Wati foni ndeyani? Yangu. Ndeyako. Yakafonerwa nani? Na madzibaba. Wekupi? Akati kudii. Madzibaba vakataura vakati mukutsvaga mwana musango mutadza kuti mufambe kumwe kumunzo chakaendesa mwana chi. Alright, Mira. Madzibaba uyu unomuziva? No. Musakanuka so. Ari kubvunza ndini. Sai kwanuka mnda. Muri kukanuke? Aiwa. Right. Aumuzivi. Namba dzako dzefoni wakadziwa nepi? Namba idzi ndakadzipiwa nevamwe bhuti vangu vachiti madzibaba vanogara kupi? Vanogara kuInjimiri. Chimbovafonera and then mumabvunzo nechi yemwana. Saka iwe Mira. Saka iwe pawakanzi ufonere madzibaba yeye kutsvakwa kwemwana wakanga wamufonera here? Madzibaba handasi namba wafonera but vakapuwa dzangu nabhuti vakandipa namba idzi. Zvakanaka. Vakapa madzibaba yenhamba pamusoro penyaya yei? Nenyaya yomwana. Chinzwa. Wati wewe madzibaba handi makateera vedare. Ari kuti iye namba idzi hadzizivi. Munhu haamuzivi. Pano ari kuti namba wakapiwa dzamadzibaba nabhuti vake. Kuti vatsvake mwana. Kuti vatsvake mwana. Ndainzwa vamatatu. Imboindaiwo ndainzwa nyaya mwana. Asi ndandisati ndapedza vanhu imimi kana paitika chinhu chihombe musasanganisa nyaya. Madzibaba inotsvaka basa kuvanhu ava. Kwete. Kuti iwewe ufonera vanhu ava. Maikati muchapiwa nyaya. Muchatadza kuopindura. Ndakaitinzwa. Trishi ari kuti ndakapiwa namba haana kumbofonera madzibaba. Madzibaba wacho waasina kumbofonera angopiwa namba. Kureva pamwe namba idziziva nemusoro. Ko kana akanga dziri dzamadzibaba wakanga apiwa. Chakachoita kuti iye foni yake yaringa akone kudavira kuti ndedzamadzibaba vaiva napiwa. Odi paumwe. Asareva nemanhamba idzi. Anodzidzake. Saka munhu wadzaitofonera pafoni yake iyeka akanga api namba dzake dzakatogwa dzikanzikana mondida munondibata apa panamba idzi aiye saka ndo saka airamba muri right plus aidziziva plus ende zveshuwa aidziziva akatoramba achiti haisi yangu Mira ndikupe mwesiki ayo muri right wabonga Mira ndikupe mwesiki namba namba haisi yangu ko agoti haisi yake new number pakuti aigoramba kudavira anoziva munhu asingazivi aidziziva ende aiziva kuti munhu ada kutaura nani ameni akativhura njeri wabonga mataura nyaya chaiyo pamusoro yemasabhuku amen ndinangikumbira kuti trishawo yava because kana tikamutonga ari uko kawo ngawe apa ari nyaya ari munyaya yake mai ngavataure chitaurai zvamuri kuda kutaura. Uyaipa watishi ngatiwetese pamwe mai vati idare amen munoziva paitika chinhu vanhu vakawanda zvakatoiswa kana paFacebook vamwe vatitumira manhamba kuti munhu anoziva uye anogona kubetsera anogona kuri tsvagai vanhu ava muchibatsirwa nhau yechiyemwana momusidzi zvimwe zvinhu zvaisvika foni yangu isina mari foni yandaiwanzoushandisa ndeyamaiguruma yemaka
kana yatrish ndaishandisa foni idzodzo dzine mari asi manhamba mazhinji taisenderwa kuzhombe kupi kusilovera kupi kumazowe kwese manhamba aiuya achitosendwa nevanhu vachitoti batai vanhu ivavo muhwe information yemwana saka zvimwe zvinhu ndozvokuti unenge uchingonzi ndemadzibaba asi usingavazivi kana nhamba yacho usingaizivi unongosenderwa nhamba saka ipapo ndo pandaida maita zvakanaka chionai mai teererai tiri kutsvaka nhamba tiri kusenderwa nhamba dzekuti titsvake mwana handiti dzichinzi edzo nhamba idzo ndiri kumubvunza uyu kuti iwe nhamba ndedzani dzauri kushandisa unoti ndedza madzibaba unoti hazivi madzibaba ndakubvunza mama nai mama munhu ari kutsvaka basa kwamuri hamumuzivi here kuti akubetserei hamunamboonana naye imi hamunambomubvunza unotanga here nekukuti ndakakuti musatsvaka mwana yeye sei muri kumutsvakira unotangira ipapo chete otangira ipapo munhu otanga achidaro chete nyaya yake achitsvaka basa kureva kuti munhu munomuziva pamusoro vedare ngateererei zvokwadi ngatizetoda kuti anye munhu pano ini shoko rambotaura kwasha mai marinzwa imi tola imai shoko taura kwasha marinzwa makasiya mai vemukuwasha vida kuti vatsvaga musukuru nemi ndatezva mukuwasha nemi imukabuda mukana nemhuri yokutsvaga musukuru ichokwadi pamusoro chokwadi here mwana ashayikwa ichokwadi here makasiya severe renyu rume severe rukadzi muchimuta ichokwadi here munhu anopa vachitaura vanhu ungukwete mai dari kukwete musandidzinyirira ndakaenda nomwe mukwasha nokuti vakavati itai zvenyuseta zvedu nai mai alright chidai ovedare pamusoro indai pakapedare chiteererai mirai pamusoro chionai vedare indachinja nyaya machinjira anoti nhoroondo dzese tadzinzwa dzose tinodzinzwa nokupikisana nokudini ngatichisvikai panyaya yekuti todini kuti tiwane junior tiwane mwana pamusoro isabhuku pamusoro vedare pamusoro panapa isisu hatisi maprofita hatisi n'anga tinoda kumbotsvaga mafambiro kuti mwana wabuda sei muno mumusha iko zvino maweya pano padare maweya sei pano padare mukanyangarika panapa anopiwa musandiyana handidare handitika saka tinoda kubva tiri pano padare nyaya kuti tinobata nyaya zvairi sezvairi handiti munoona hatichadi kumbotanga kubhururuka kuenda mberi kune vari kuenda kuchikoro ticha akaisa samu pablackboard apa kati ndinoda longo division nyange ukaisa anza apa isiri longo division unocheka mozviziva saka ndo zvatiri kuda iri longo division yatiri kuita tinoda kuti zvakafamba sei ndokutombotaura zvakanaka musati mataura imi mose muri pano musiri masabhuku mauya pano padare moto yemadzishe pamuri moto yemasabhuku pamuri papo unosumudza ruoko muchitonga uchitaurawo zvamunoda hatiti apa pamwe dare rogona kuinda one side imi mukabatsira handiti hatidi one side idare vanhu vese handiti munoona taura henyu pamusoro yemambo sori ndakumbokudzoserai sori because handidi kuti tinde mberi nenhema ndakudzokera sure bichana kuna mama vangu vanotiwo vakachengeta vana vangu ndiri mupenyu inini handidi kunyeperwa ini indide tochengeta ivo kuti tivachengete vana vangu ina ndambochengeterwa vana naambuya handambinzwa mwana chikoro naambuya indine topinza vavo zvakanaka zvinokupa inini ipapo ngavandiregerere zvavo ndoda kuzviramba vana vangu ndaigara navo vainoswerapo sepadhuze ini ndini ndovabatsira kuti tivo kubatsira inini ndakatariswa nzini ndingabatsirwa naambuya ndindofanira kuvabatsira vana vangu vachigara navo kuti vazonyatsa kugara navo vangu vachigara navo vangu ambuya vangu
vakagara nawo ndasiyana namudzimai. Mudzimai wandasiyana nacho apa kunoshaika. Chero takasheka tichiwirirana. Ndichitobhadharana chikoro seni ndichitoita chikafu ndichitoendesa. Chero tashaika ndiri pasi pedara kuseri kwemba yavo kwakwe takagara. Ndakatumirwa simoko namudhara Zimba. Tapedza kuviga charity. Havana kutuma kuzobvunza kuti todine vana. Vakandinotisa, vakandizivisa. Kuti vazukuru vangu havana kwavanodii? Kwavanoenda. Vakandizivisa. Ivo vari pakuviga mwana wavo musi iwoyo. Ndapedza zvavana tichazozvitaura. But vakandizivisa vapedza. Tapedza kuviga charity vakandizivisa kuti vazukuru vangu havana kwavanoenda. Ndasingatodi kugara navo zvine vangu zvachose. But ndakaona kuti vari pakuchema mai ava handidi kuvarwadzisa. Ndakashawa zvekutaura ndikati wo ndovandabuda ndobva ndaenda. Handakukumbirwa vana, handakukumbira kuchengeterwa vana. Vakaita zvavaida nevana. Pana mai anga asudza kuti kujena vazwa ruoko kuti vatendi vatatenda vanhu. Kutokuvingai munhu atati. Vakuru vedare nemimose makaungana. Ini ndinoda kutaura ndikiti izvoniwo pazuva rechi3 tichitsvaga mwana. Tabva musango takaenda kusene musango kundotsvaga mwana tiri vanhu vemukomboni muVinisi Mine. Takatenderera kunotsvaga mwana. Tichidzoka kundotsvaga mwana akanga ave manheru. Takasangana neshoko rinoti vanhu mese muri kuungana pano muchitsvaga mwana. Kwanzi nababa mukuru vake mwana uyu wakatogwa nechivanhu chekwedu. Vane mabasa avo regai kusiya mabasa enyu. Indai munoshakura nheu dzenyu vane minda. Mwana uriko kwaari paanotori atori safe. Mwana uyu tambudzika nekutsvaka mwana. VemuVinisi Mine vakabva vagara pasi vakarega kutsvaka mwana. Zvikatishamisa kuti chero naivo mapurisa chaivo hatina kumboona mapurisa achifamba kutsvaga mwana sezvinoitika kana mwana achinge ashaikwa munzvimbo. Asi isu sevanhuwo vaingori vabatsiri vagari vemukomboni takashaya zvekuita navo. Maita zvakanaka mai. Regai tinzwe baba vacho vari kuti chi. Ndingotaura. Ambuya vangu vamuri kuona vane DK waita. Ndimbuya vangu ndigogo wangu. Ndoukama hwekumusa. Iye hama yangu. Mai ava ndivo mai vakarasisa munhu wese kutsvaga mwana. Musi watanga kutsvaga mwana. Vakamuka makuseni mai ava vaine foni vakati tifonera tiri kukadoma vakati vakaona Junior akagara pachiremba. Pachibridge. Vanhu vese vakarashika direction vakanotsvaga mwana kusvika vanhu vanosvika ku22 vanosvika kuBanaland. Mai ava ndivo vakanga vane nyaya yekunyepa yaJunior. Totinza futi. Akatifonera ndiani akatifonera ndiani achitaura kuti mai ava vakaona Junior kwachiremba. Vanhu vakarashika direction kusiya kwaZedi vakanotsvaga Junior kwachiremba. Tikati vanhu musagara muchinyepegwa, vanhu vane tsoro ava. Ava mai ava kubva tichitanga vari kuzviita hama yamai ava. Mai avo yehama yedu kupinda kwavari kuita munyaya iyi vane tsoro mai ivava. Ndiwo mai vakarasisa vanhu vese kutsvaga Junior kusvika tinange direction yokuno musadhere kuti mwana ashaikwa uyu. Vakadhaivheta vanhu kunoona Junior kwavakamuona kwasviba. Mai ava vane regai vataure vambuya vacho izvi zvokwadi zvinoda vanogona kutaura. Nyaya chaiva nevachimzvenga vachisairira kusairira. Nawo haitaurwi chida ngatitaurei chokwadi kuti nawo emire zvakanaka. Titsvage mwana paari. Inini handitovati ndotorwadziwa ndekuti mwana womwana wangu. Kana ndaida kukumba kubvunza kuti kuchengeta kwandakaita mwana wangu ingava mhosva here. Vana ndakachengeta mwana, kuchengeta kubikira mwana, kuchengeta kuwachira mwana, kuchengeta. Pamusoro garai munyarare. Imi minyarare. Nyararai vana vai inzwai mai sabwe. Pamusoro andabata nemadzimambo vachitaura muromo wokuti ngatisechei mashoko anovaka kuti tiwane mwana pano. Tifambe nemugwara tichitaura nemazvo tichiwane mwana papi pano. Hatisi kutora nyaya yekuchengeta kubikira mwana nekugezesa mwana nekuenda kuchikoro zvakatodarika.
tikuda kusecha nyaya yekuti mwana akabva sei pamba kusvika nhasi pano pamambo. Para mari yakasunzawo. Ava vanga vasimudza. Wekunze. Maita mai. Kuti anoti madzibaba vakati mwana aripo musamutsvage musango. Yes. Madzibaba vanogona kutibatsirawo kuti tizive kuti mwana ari pari sezvo nhamba dziripo. Izvo zvoita tiri kusvika. Yes. Maita hati. Yes. Mugwara mai. Papi. Apa. Tabi. Ini ndisati ndasvika ipapo. Yes. Panyaya yekuti vana vakachengetwa namai. Wonguti ngati ndezvekubikira mwana nokuwachira. Asi ipapo pakaita era yekuti vava vasingafanirwi kudhimanda kuti vana ndevepano. Kudeclare. Kudeclare kuti vana ndevepano. Vana vari vemukwasha. Mukwasha ndiye aivapa zvekutaura kuti vana vangu ndichengeterei kana kuti ndozvichengetera. Pakakanganisika ipapo. Pamwe. Vakasimudzaruka. Papi. Ava Nixa. Yes. Inini ndiri pane Atricia. Yeah. Munhu kana akafona pafoni pangu ndisingamuzivi ndinomubvunza kuti ndiani. Handingangopi umwe munhu kuti davira ndinomubvunza ndoti ndiwani uyezve munogara sezvo angauya nenyaya yakanaka kuti hamutsvagi mwana musango. Ndaitomubvunza kuti ndinyatsogwa kumuswededzera padhuze kuti iwe ndiwani unogara kupi toita sei. Totangira ipapo pane kuti ndoramba foni yangu ndopa umwe kumusengo wangu wandabva nawo kumba. Tirisha uda kusunza ruoko ndikuona. Pane umwe asina kumbotaura ndoda kutaura. Asina kutaura. Uko. Mira uda sekuru ngao. Dombo guru. Sumuka mkuru wangu. Kumbira hangu vedare kuti zvese izvi tazvibata kubva vhiki yapera paseri nepatiri nhasi. Pane nyaya ndanichingoona sekuti dai tachifaita kuti titsvage nzira yokuti tese tibatanidze njere kuti totiko pari zvino kuti tione pane mwana. Zvimwe zvese hedu tazvibata asi ngatichitsvagai ipapo chaipo kuti tinyatse kuona dare rinoita kuti tione pane mwana nderipi. Aita wadombo. Pamzoro indoda mbozumuka. Sumuka. Ndiri sabhuku but ndambosumuka. Sumuka. Regai muone paripo pari kufira tsoro yedu. Pandaona pari kufira tsoro yedu ngepapo. Mai hadi avo havana kunangwa nevakuwasha ava. Ndoda kuti mupatarisi. Handitika. Mai hadi vakanangwa namainini vavo vachiudzirwa vakuwasha. Zvinove izvo nhasi zvagadzika mai hadi pai. Varupasa. Mai hadi kuti vagari varupasa havana kupiwa nedare rimwe. Aiwa. Handitika. Vanangwa namai vavo vanove ndombuya vanga vachichengeta mwana. Ndo vaenda kumuprofita avaudza kuti chi mai hadi ndo ane mwana. Manyatso babate here. Tapanza. Tukupanza tatichinda napo. Handitika. Saka ina nchikumbira kuti mbuya avo vanga vaegere nemwana. Handitika. Ndo vopedza nyaya nemuprofita wavo because ndo vanoziva pane chi pane mwana. Ndo vanangisa mai hadi. Tinosvika masabhuku tiri kusvika. Right. Ngatimboda tiri kufamba. Zvinoita mirai munze masabhuku navateereri. Zvinoita vateereri nzwai. Vatambi vebhora vachitamba bhora mugraundi. Mukangotangana kuti go uyo kuti go ronakidza bhora iro. Robowa. Bhora rombotatarika. Half time zvagozoti tiri mubhora atambe bhora. Ataure. Isu nganga tinazo isu. Papo tena kwa mai apa. Ngari botanga mai apa. Tabela mbema grass. Ngati wei vana mai. Muri dzimbiri. Amen. Dziri kukakatana idzi. Ndambonzwa yekumkwambo achiti takambofamba kuwevhari tikadai ndikazomhanya ndikadai tabva kune rimwe svikiro tichitaura zvawakanotsvaga zvawakanowana ikoko hazvisati zvabuda. Mbuya vari kutiwo futi vakaendawo kwavo. Isisu takaramba mai womukuwasha wedu tikafambawo tega tiri kweduwo kuti tione kuti chii chadii mwana ari kupi chanyangarisa mwana chii. Ngavatibudisire vanhava kuti kwamakafamba imi mbuya muchiramba wakuwasha makanzi kudiko. Tinzwewo kuti chamashokonokurwadzai pamuzukuru wenyu makachengeta muchinyima kuwasha pafa mwana wenyu.
ndiro tiri kuda kunzwa isu. Ameni. Izvezvi wakuwasha waripo watirondedzero kwamakabva kuwe muchizofambawo muchipinda mumagwirikwiti motaura kuti takazoonawo zvakati zvakati zvakanaka. Vedare ugo zvikuti mbuya vari kutiwo imone rutivi neshungu dzamaida kutsvaka muzukuru wenyu ndizvoka. Shoko ramakawana ikoko raiti kudini? Pamusoro ndakasumuka unokurwadziwa neshungu kusvika pamuprofiti. Zvinorwadza kuti wangaone mwana wangonzi ana kudzoka. Zvinorema. Ndobva muprofiti asvika akati ndiri kuona vanhu vakazara musango. Ndikati amen. Uyu mukwasha akandiperekedza haana atombobuda mota, ndini ndakangobuda mota ndega ndikaenda ndandina vateta. Ndikati amen, mwana akabuda akaenda mumba haana kudi ana kudzoka. Iye ndiye akatotsanangura ega muprofiti. Zvikanzi nhau iripo. Indai ndinotoda kuti mukashandisa munamato mudzoke pamwe chete nehama dzemwana. Hakuna dare randinganyanya kupatsanura pasina hama dzake. Nokubva nyaya yangu kuva yakadaro. Hamuna kodzoka? Mirai baba. Watu vakona kudzoka vakwasha vakaramba kundadzokera chii? Vakwasha vakanga vati itai zvenyu sita zvenyu. Ima vaudza taiti uye kuti sei baba munozovaudzeredza? Handina kuzototauriridza Mirai mambo. Aiwa iri kwete yako kwava musaijambe kana. Atisukwira. Chabva iko. Tinogodzokera shure. Nago kwako. Mubvunzo wenyu wapindurwa. Ava vana kuzonoona vakwasha wavo. Kwaswa kanyarara. Vakasvika vakanyarara. Ndizvo ndiri nemhaka yei. Pindurai nemhaka yei. Ndinorwadziwa. Nemhaka yei wari kutadza kusangana newakuwasha wavo kuti wabudise mwana abude aonekwe uyu. Nemhaka yei. Vatotaura kuti miitai zvenyu. Isu tikuita zvedu zvechivanhu. Chokwedi. Kusvika isusu tizonodzokera kunana chairman, kunana smoko, kunana maedi kwekwe. Ndakatanga kufonera nutrition ndichivaudza zvokuita pahembe dzomwana dzadziri kumba. Kusvika munhu yandudza kuti aiwa hembe dzomwana ita zvinhu zvemunamato wandiri kuitira wega usatumire vanhu. Ndakasvika kumba ndichida hembe dzomwana. Hembe dzomwana ndakati handauzivi kuti ndichaida kutaura namamaka. Ndakagara pavhuranda patosigara tese. Mama vakagara vakari uko vakatarisa kumavirira uko. Vakandifuratira ndakagara ndakadai vakandifuratira vakatarisa uko. Ndikataura navo. Tikati kuti hembe dzaita handizivi kuti ndokupiwa hembe kwacho here kwati ndauziva kuti ndanyanzoshaisha chistrike. Ndakadza kusawirirana. Saka handizoziva kuti ndiko vari kuenda. Havazonononi kudzoka. Vari kudzoka. Ngavatikurumidze toda redhiyo. Regai ndidaiso mambo. Inini mafungiro angu inini. Kwasindoka. Ndimbuya vomwana. Regai vataura. Musi wandauya ini nababa mnini. Severe vachizosumuka nomukuwasha wavo kukadoma vachiinda kwavakaenda vakasiya ndiripo ndakagara. Mukwasha musati maenda kure kuti vataure kuti musati madero mukwasha wavanga vanayo mukwasha ndewo wava vanditi mwana womusikana mudiki asiri muningino wavava kana mukoma ndiwatirishi achindee saka vasimuka vaenda kwavakaenda vakasiya ndiripo ndakasara navava vandakasiyiwa navo vakapinda mumota vakaenda vadzoka vakadzoka manheru vamini vangu vachingotomunun'una womurume wangu wanga achingoripo ini ndiripo muzukuru wangu festibhuri woyo mukomana we iripo vakangosvika vakapfeka magemenzi avo vakatora kendiro ravo vakanyarara vakaenda pasowe ravo vakaita munamato wavo takangogara hakuna kana wavakaudza pambe pagariwa dare rekuti vati vakuwasha vakanga vachiita izvo nitike zvedu pakusina ndofunga rari zuva rechituka kuti 3 here mwana arasika papasina wambotaura nomwe asi vangosvika vachiita zvavo zvemunamati yavo hakuna wavakaudza kuti kwandabva ndanowana asi vakandisiya ndiripo ndakagara kudai vakati ndokutiyai navavava vachidzoka vanavo vakataura tanowane chi vangoita zvavo vakanyarara zvotoita dare pamusoro vedare zvatakuchiita ringabuda rikavira rikabuda rikavira zvotoita tanga tichida kuti dare kana makadai so matove dare handiti tohwa diviri mativi ava taawa ose handiti taanzwa saka zvava manje pakuti dare manje tochibata nyaya dzatati chihwa kuya sure zvavanga vachitaurira zviya diviri
towazve saidi iri futi tochigadzirisa manje tochizovabvunza mibvunzo pazvinhu zvavaticha ndo vanga vachitaura hatisi tanga tichitaura handiti munoona ndo zvasara kudai chinhu chandaona manje ndaona kuti vanhu vamativi ose ari maviri havasi kubudirana pachena vari kuvanda asi chokwadi chaicho chichabuda nokuda kwokuti vakasangana pasaidi pasina vanhu mukwasha nambuya vanoudzana chokwadi pakaita vanhu havachabudzani chokwadi handiti munhu ndoda kuti mubate mashoko andiri kutaura ehe saka tazoona kuti pamashoko avakambotaura vakasangana vari voga hapana abuda mashoko iwayo haasati abuda saka mashoko aya toda kuti achizobuda tavapa mukana wokutaura pana atisi ati hapana watadzvinyirira pana atadzvinyirire kutaura mirai tombonza right pana atadzvinyirire apa ari kutaura kutaura taura hako musikana vagogo vajunior vakagara pa vana kana vabatwa muromo kana kuti sei vakataura vega vakati kumusha kwedu mombe dzinotomboenda nembudzi saka zvajunior musanetsekani taiti kana takudzitevera taona nyoka ikatikrosera parodi saka zvajunior musanetsekani vagogo vakagara aisi mosati vapi gogo vangaita manja vakati twanzi kwedu mombe dzaitomboenda then tozodzitevera toona nyoka ikatikrosera saka izvi ndezvekumusha kwedu kumusha kwacho kwenyu pane zvamai vako iwe vanoudzwa kumuprofita vati zvekumusha kwenyu zvitazvanza zviyaka zvati nyoka dzavo is okay zvakanaka handizivi nai vedare pamusoro dare tiri kutaura tiri kuinda ini ndodzoka mai ava nyaya yavo iri papi vakangonyararirwa vakanyarara imbomirai ava vasiye zvenya chatisi toda kuhwa mativi api maviri chete ava vasiye kulimasire lovini tipionzewe pamusoro mai chererai ndabatira padumbu chaedza kuti panga pachitaurwa apa ndiabata zviviri pakutanga kushakwa kunoitwa munhu panorondewa nzira yemabviro aiita paabva ndokutanga chepiri ndanzwa ava mai avo vakapfeka dhuku chena vachiti inini kwandakafamba ndakaudziwa kuti mwana ndidzoke nevaridzi vemwana tizonzwa kuti mwana wakafamba sei ndasara ndine mubvunzo kuti sei vasina kudzosera shoko kuvaridzi vemwana iye ari muzukuru wavo vachida kuti awanikwe ipapo ndine mubvunzo amai timundipindure kuti chakakonzera kuti musaudza varidzi vemwana kuti ndambofambawo ndakaremerwa kutaura izvozvo nokuti vakavati itai zvenyu siite zvedu saka ndaiti ivo vachazouya kwandiri kuti mai ngatifambei pamwe chete kana vatiti ngatifambei naiveduwe ko yii wabvepize kusora nyarara imitarisai kuno ndakamira kuti vakwasha vachai ngatifambei kone kwamunodavera kuti tinde tinde nokuti vakavataura vachidero ndanga kuti handei pandakamboendawo saka ndakaremerwa kuti ndingotangaonao ndini ndakubvunzai ndeo dati makaremerwa kuti muzivise vakwasha kuti ngatifambei asi chekutanga ini chandiri kudzidza panyaya nyangwe ndanga ndisipo mwana akashayikira pamba penyu kureva kuti imimi ndimi mune ripoti kuvakwasha mwana handisi kumuona kuno ndo panotangirwa nyaya pekuti mwana handisi kumuona vakwasha havagoni kuti vati mwana wamusiri kuona voti fambai moga isusu tofamba toga iye mwana ari wenyu mose pamwe chete sei vakatanga nekukuremedzai kudaro kuti imi fambai muite zvenyu sitoita toga kuno sei vakadaro makavapa here ripoti yekuti mwana handisi kumuona paminduro yekuti muchiitai zvenyu musiwo pasina kana hwanya waenda yangakwana ndakapedza ripoti mati ndakatovafonera ipapo kuti mwana handisi kumuona vakati kudii ndobva vauya baba vacho vakauya vakazotsvaga usiku pavakauya
imimi makatora api matanho pamwe chete navo? Vakangoenda vakanotsvaga kusango nevamwe. Aiwa havatsvagi vasina kunzwa hwema hwekuti imi mati abva sei, havangangopindi musango kakungotanga kuti takunopinda musango ripi rananga mwana. Vakatonanga kusango vakasangana nevamwe vachitoenda kusango vakangonanga kusango. Hatina kumbenge tatotaura kuti vategare pasi kuti mwana waenda noku. Aiwa ava vasvika tatanga musabatikana imi vasa vanoti masure vada kuziva imi vapatsanangura kuti pavakauya vakaudzwa kuti mwana anga ari kumudiri kupi vakati ndaikoko zvaunzwa baba vanga vasipa pamusoro vedari inini masabu mambo pamusoro ini ndanchida kuti ndibvunze hangu pakati pevakwasha naambuya ukama hwavo kubva kumavamba hwakamira zvakanaka here? Nekuti kana paitika njodzi yakadai ndo panoita kuti vanhu vaise musoro pamwe chete. Asi manje ndiri kunyatsoona kuti apa pakangotanga pari pekuti vakwasha vakafungira kuti ambuya vanoziva kune mwana. Ambuya vo vakatanga kufungira kuti vakwasha vanoziva kune mwana. Havana kuda kuisa musoro pamwe chete kuti vatsvake kuona kuti njodzi yapinda iyi yabva nekupi. Ukama hwenyu hwakamira sei? Vanhu vakwasha naambuya wenya. Ukama hwacho unotsanangura kubva kuna ambuya kunyanya pozi ndo vane vakandoshaira ndo vangatsanangura ukwasha ukama hwedu kubva kumasure hwakahuruka hwakanaka aichengeta vana vake zvisati zvaitika izvi kutukwa chaiko aiwa kutukwa hongu ndiri kuti nini ukama hwenyu hwatanga here paishaika mwana ndinova ndayavachengeta aichengeta vana vake vaipindurai mubvunzo wandiri ukama hwedu hwakamira sei hanzi wangu wakanaka wakazoshata pashaikwa mwana here vakatanga kushaikwa mwana havana kuzouya nenzira kwayo vava kungoya vachiita zvatandichida zvaitozoteita pindura muri kupindura avo vabvunza ndiri kupindura inini ndindabvunza aiwa pamusoro ambuya tapedza nemi chipomirai takubvunzawo vakwasha venyu urikudwa zvataurwa naamai hanzi pakazongoshaikwa mwana ndo pakangoya imi makangoya muri chamvirira hamuna kuziva kuti muri vakwasha pari kuda dare kuti ridzokere kumasure aiwa tinoda kutangira aya inoratidza kuti inorwadza zvisingamboiti because isusu mukutambura kwatatichita nguva yese tatine tarisire kuti mwana anofanira kuwanikwa ende mwana angatoi panzira yekuti awanikwa asi nyaya yafira pamadzimambo edu ndo vazosvika pakuti no havakwanisi kuti nhasi mwana anotogwa nhasi achazonotogwa mangwana zvino hatizivi kuti kana mangwana azonoshaikwa ava vanga vachipumiwa kunzi ndo vane mwana havazodzoki here mangwana chief achazoitonga sei ramangwana kuti iye ava achazovati havana mhosva here ende achagamuchira here nyaya yavo ivo vanga vachifanira kuti nyaya yavo vanyadzisiwe nhasi saka inyaya yabhohwa ruzhinji rwevanhu zvisingamboiti vanhu vabatikana nekuda kuti mwana wekwa ave nenguva tichimutsvaka so nyaya yabva yafira pana chief wedu